atibatike zvechobu right. Muri Zimbabwe inini ndiri munhu wekuti ndogara chikotwa wrong, but I don't know apa kana ndiri wrong zvangu, kana ndiri wrong mungotoonesa kuti apa uri wrong futi. Ndakambotaura nyaya iyi, if you guys still remember, pachinzoni team iri ana Ibetsu Likazu wati vachinzi vamhanya kuenda kunoita hanzi vaenda kuno challenge the 23rd amendment saka you know I think he was the first person kuenda kunoita izvozvo vakomana vacho vanditi inini bandatoto vatoenda kunoita chinhu chisati chato because uyu anonzani mudhenda anga asati yatoipinza nyaya yacho muparliament, saka hapana pekuti taitaura nyaya yekuti yakutomhanyirwa kukoti isati yanopinda uko. Ndakati nangu I don't trust these guys personally because ndiri munhu wekuti ndine matrust issues honestly. Saka matrust issues angu manjeka akubatsira ende vanhu vachananga vachizviprova wrong because ndakati iskillful chimuforimbo chekuti munhu angoda ngomhanyira ngonzi aenda kukotika. It's either zvineka kuoresa vanhu mukati, so wekuti alright imi mune mchitozikana kuti imi ndimi vana muri serious, you want something that is serious in you, saka munoneteswa so moudzwa kuti aiwa iwewe nyaya yauri kufambira yakafambirwa nomwe akaitadza kudhara zvoita kunge this whole thing 2030 is unstoppable. But ndakazvitaura nyaya idzodzo ndakazonzwa zvakunzi withdraw case yavo court. I don't know why now ndikutosangana nepress release yavo iyi yavakabudisa vachitaura zvekuwithdraw and I don't know kuti mimi muchaitorawo sei the press release. Vari kuzvoni Ibetsu Likazulu would like to inform its stakeholders and the public of its decision to withdraw with immediate effect its court case that challenged the 2030 agenda that has subsequently been set as Constitutional Amendment number 3. It is a difficult decision we had to take following advice from some of our stakeholders concerning in light of an relenting smear campaign to soil the reputation of the organization and myself as its Secretary General in particular. This termination of the court route does not in any way mean that as Ibetsu Likazulu we are abandoning our strong opposition to the 23rd agenda and its mutilation of the constitution. We continued the fight by other means together with other constitution defenders who have made a stand against, among other things, the extension of President Mnangagwa's term beyond 2028. In that regard, we support colleagues who have also taken the matter to court, especially those represented by Professor Love Momaduku. It is unfortunate but expected that this struggle for constitutionalism has turned ugly and hard. Our genuine court application has been subverted through vicious propaganda by neglecting forces rent on sowing divisions, mistrust and suspicion within and among our members and the agenda public. We reiterate our position that both at individual level and as an organization we have neither engaged nor received any support from regime enablers in the past present. Zvakutozotaura mberi ndendatone nungo because munhu uzorara handisi munhu anoda kuzoramba achiteera mazi press conference avo mazi press release avo vanenge vachingotaura. But guys, I'm disappointed honestly because it's something jekuti ndakatoshitaura ngudhara ndikati be careful guys nezvinhu zvakadai so izvi because it's skillful. To me it's sad because unoziva kuti kwaona nyaya yekuti unenge wakatoitaura uchiudza vanhu kuti mungwarire vanhu vese ava vandichauya zvavo semakwai moyo ari mapere. Iskillful rekupusisa vanhu. maZimbabweans vanozivikanwa kuti vakapusa chaizvo, havaonere politics chaizvo, vanozongomirira kuzongoudzwa kunzi tazodai so nekuzongoda kungotungamidzwa vamwe kumberi kuti vaende kunorohwa ikoko kweti kwakafira mberi and then mosara muchizo takakuudzai mune nharo mune dzungu futi mimi like izve. So tiri kuchema tikurwadziwa nevanhu vakaita sana the likes of ana madzibaba oshanduko veve masituations aripo and kutaura yangu ndikuti fair nyaya yekuti maZimbabweans kunoda kutungamidza vanhu vozotanga kuvati futi mune dzungu pazvaitoitwa pachidedzerwa madhemona geza mamuri tutoti right ava ndo varume chaizvo manje ava kwete zvimwe zvese zvatinazvo muZimbabwe. Vamwe vakadzi vakatoti dai ndakatoroorwa nevarume vakadai so nawo vazopinda patiri kwende makasara makuti chi politics dzacho hameno zvadzinenge dzingori so vanhu vanenge vari genuine vanenge vachizovharidzirwa kunze vanosiyiwa vakadaro ende vanopanishwa zvokuti kana wega utombodi kana kuzonzwa nezvazvo futi
mukunzwisisa. Saka on this issue iripo ngationesane chokwadi ndakazvitaura kubva kuna vanhu vanoteerera nyaya idzi vanenge vakatoona nyaya idzi ndakatodzitaura ndikatoti munhu atoisa kesi ari kufaila kesi isati yatombotanga iri kuiswa ngamirire kamudende atanga aita because uri kutaura something that does not exist. Kanzaiwa inenge iri counter isina musoro ko vakamira kuisa nyaya yacho kuti 90 days dzinge dziri kuningina but ndo zvazviri va withdraw 90 days dzaya dzamudenda dzitotongotika dzikachitopedza chinhu chakutopinda muparliament chakutotanga vanhu vakutotanga kutochivhotera zvichazoitikawo zvinenge zvakuzongoitikawo ina handizoziva kuti chii chichazoitikawo nemiwo muchazobvumawo kuti kudii muchazoonerawo kuti kudii asi nini ndozoti one day is one day pangu ndiye ndakatotaura ndakapedza handidi kutanga chete munhu anenge achitanga ari kuvenga vanhu handina munhu ndovenga ndongotaura nyaya sezvazviri pandinoenda ono kuti apa pari kupotseka ndoonesa vanhu pari kupotseka imi munga munogara muchitondiudza kuti haiwo futi apa pari kupotseka ndoteerera ndoti habo kana pachinge pachipotseka ndichagadzirisa zvamuchazoitawo neinformation iyi zvazvenyu ini ndangoti ndikuudzei nyaya iri kuidhika payave zvezvi chete.